mambo mdasi. Yesu ndiye chokwadi. Ndikaipasha bakone mo. Mara ni basiro. Kami sore mambo mdasa. Kami sore ya dari. Ngoda muzigorau. Dinozi jangu binatsanura. Ngoda muzigorau nemudzimai. Takanetsana nemudzimai ndokuwa ndakamurora 2001. Gore ndamurora. Pane nhau yangu kune pamwiri apa hadi pangu. Inini ndaimbotanga kutengesa. Ndabva kutengesa ndatama chimotibatsira kuti tigadzire zvinhu zvedu komba tidini tiite zvinhu zvedu tibudirire. Isusu hatiende kubasa ba. Tinoita zvekurima mabhanana. Saka takazoti gare takazoona mai akuuya. Vanhu vaichagatire beri. Asi inini ndotaura pane donzo renhau yangu. Ndotukana mudzimai nenhau yenhumbusi yangu Gwani. Wakauya paomba nanatezvara. Wakakanya paomba pangu ndisiripoba. Wati tauya kutora zvinhu zvenyu. Ndidzo nhau dzangu mbiri. Idzo ndikuisa pamberi pedare. Right. Zvadaro si inini ndakaona mudzimai auya. Mundoziva zvemadzimai kana akazvitakura. Pane zvinoitika. Ndakamuona kuti mudzimai uyu anomira zvinodiba. Zvakanaka. Apa mudzimai aindiramba mumba. Bonde. Right, timboende dzikamwana tezvara timboenzaniswa. Tikaenzaniswa kuda kuti mumba mweyo mudzimai endiramba. Saka takadzombedza ndamboti arige timbosiye zvakambodaro tu. Kuzoti 2001 wangu muningina indini anoshanda kunyanga uko. Akazochifonera kuti mukoma. Ndabata mai ndaona mai guru ane chikomba. Kunyanga. Wana mai guru ane chikomba. Ndatahora ndadini ndabvizwa. Right, izvo ndiri handi mhanyi. Ndinoita slow. Kunobata chini ndega. Right, mudzimai akauya shuwa paomba. Ndamubvunza. Iye akabva fona akubasa. Basi tasviki baba unofonerere zvadai ndakati no. Kumba uchadini? Uchauya. Shuwa akauya kumba. Takamubvunzana naye. Tikatowirirana. Ndamningina akabva basa abvazoya kumba. Tikati kuti tigadzirisana tega. Tikadini? Tikatadzana. Saka takabvotazoenda kudare kwaSabhuku. Tabodare kwaSabhuku. Tabvotazoenda Zimbabwe kwaShembarutsa. Right, biriyo irizi kuti mai guru tamona vafamba zvakadini ba. Zvanaka ba. Saka neti titudare kwamuzvare kuti kwampasa kweko. Ini ndakazoti no. Dare ndazvizwa mudzimai wangu. Ini ndichaziva zvekudini? Zvekuita. Munhu nchakukana pane zvarita nchakudini? Nchamubata ega. Shuwa takagara kuzoti mwedzi apere. Ndipo ndakatanga kuchiona mudzimai unenge asuita sezvo kana unhu amai akuenda wazvitakura pane zvonozonoti apa mukadzi wangu asina mira zvakadini bani zvakanaka ndizvo ndakazvichiona manje. Saka inini ndakatsvaga trick yekuti ndimubatise kuti mai uyu kuti ndione kuti shuwa ndizvo here zvondikuona kuti handizvoba. Ndatsvaga trick. Ndakati mai imimi panokondaenda imimi mune makazvitakura imimi. Akada jambuka. Akazoti shuwa ndakazvidini? Ndakazvitakura. Ndopabva tanga chinyi? Nyaya. Taiti kuda kuti tipinde mumba naye.
angane padano iphone munhu aifonera naye kamudzi wangu mudzimai kuti ashamwa uyaiti taiwewe usabvume naye mumbaba uyatiza hapana zvese waifonerana takagara pamasofa waitofonerana wega tindesana nemudzimai kuti wangani tiri 2 ndakati ano one day chakudini nchamubatayo ndandonyarara hangu saka iye aiona kunga like munhu ndakapusa kunga munhu ndatisikazivi zvondodini ba zvondodiwa saka ndainyarara saka pandakazochiona manje ndipandai maiyo chinyi shuwa ndakadzika vanatezvara ndasvikira vanatezvara ndaona tezvara umwe ndakaona ndafambira ndau yakati ndotadini ndafambira ndaona mai mudzimai ndaona mai mudzimai mai akati ano mukwambo ndavizwa ndichafonera mudzimai kuti adini auye shuwa mudzimai akabva fonerana uyu mudzimai akabva ati ano inini kuti baba mwana kuti atodaro ini zvatodini zvatodaro mai abva azonifonera baba mukwambo we ndo zvatara chinyi mukadzi wenyu saka munoti kudini ati no mbayo masoko enyu kudini tiri kuwazwa uchatombozwa umwe uchambozwa hama dzangu tichadini ndagara paya kuzoona mudzimai auya mudzimai ari kunyanga tatisitaudzana paipo papo ndobvunza wamuna mwara mongo yakutochera mvura ndobvunza wana mwara wachitaura kuti wana mwara wabvunza na manino wake baondondasara nenu bamubvunza kuti une ndau yenyu bauchitaura wadano ndakati mubvunza kuti nhumbu unayo inhumbu ya aindiramba mumba nhasi nero zvadini zvabuda saka toti wandiurayaka kuta mukadzi wemunhu kusvika pakuita nhumbu kutauti wana wabvira gari waidini waidanira shuwa zvaitara muningangu zvezvekuti mukadzi uyu maiguru mukadzi asifamba zvadini mukoma mukadzi afamba zvakanaka ba shuwa mukadzi wanga asifamba zvadini ba zvakanaka pasaka ndadini ndazviona ndega shuwa takabva tadaidza munda ndaenda ndachitaurira baba ndaidzana mukoma nyaya yangu zamara nyangu yakabva yasvika kwachangamire yasvika kwachangamire wakabva zivi isati yasvika kwachangamire ba apa akauya iye wakabva kuti ndakabva ndamupa gupuro ndashaipa dzakadini dzakapika ndati mai mwana oi gupuro renyu iri tambirai saka anini ndabva ndachifonera mubasha ndatamukwanizirwa ndadini ndaita asi ndakadini ndakabatikana ndezvakatani mbuya yedu nokuti takutarisira kuti apo takutarisira mabhanana akuita zvakanaka mbuya ndiyo akutipa akadai so ndipo takutanga chidini kuti kubasha ndipakabvotsochiuya pazochiedze kuti batanidza takutanoti nyaya dini nyaya yapera kubasha varo chitasaka maiko gupuro riya hati nyaya kuti mabamwe ere takazoni nyaya tapanga shuwa takutabva gupuro takutadini edu takutachengeta ndoti mumba kamakanjani manhu edu mai akati mai koloba inini mumba adi ndimo tisikazodini ba ndisikazopindinewo mumba ini ndakati panapa andipaweya usiba pana kare waitozvita kare ndikudararira ama nhasi nero uramba futi udini uramba urindiita kana pane zvakandotita zviya zvakudini zvapfurwa tanetsana paya dzamara ye mudzimai uya hama dzavo dzazochiuya wana tete taita kwana taisongodzimba wana dzimba ukati wana tete ngombo inzanise nyaya dzaka tete tawiri wana tete wawe kuti tonga tagadziswa na tete wedzinza tete wakewo dzina nyama dzadziripi atibo saka imi vanhu baba kusibhuza saka iwe pfungwa weri papi ndanoisiri kuti nini mukadzima yangukuda mukadzi wangu ngabve nyanga ukautengesa tuye tigare pai paumba tiri pai tiri paumba takapambana ndo akakora toendesa pai mumotikari alright chishamiso masonda aperayo kuzoona wauya anatezvana ende ipapo ndandabva futi kwakudzimbawo kwazoti wauya kwauta inini tauya mukwambo taya kuti pegupuro redu iro katidzokesera riya uda gupuro basi
Kuna gubura renje hata gasonya ipere kwa tatu gubura duro ta kujokisira iroka jokesa bwire totula. Data hora ndadini ndabizwa. Ndakumenda boda dzani chambota ro mabhururu wana baba ana tete. Ndakwira kwa ana tete. Kwa kwana baba. Ndaenda kuna baba. Ndipo kataro ite Roma sure. Kuti wangafunga kuti ndunye pere kuti ndikwenda kuna baba ere. Ameno kuchuka kuti ndo wakatotika kuti kupandira baba kuti baba ndikuona na tezoro kuti wari kuchika kumba. Saka mwana kwa mosha kuna baba wepo mabasa. Baba chimwe chinda ipi chenda kwa tete odini oda zona tete odini wauyi tone kuti taone sane. Ndipo ndakakwira kusvika kwana tete kuyo kudakufondoza muchiripi ndakata kuya basa kuyenyu mumba ground mumba topazo mbudzi amusina kane vani vadzese dzatoini masora hombe ngari pasora dzese yangari padenga zvese zvatotakuwa magumbezi matv mai zvese zvapera kudini kwenda kudidini kwakuenda kwanokwasa bhuku kusabhuku anotano utabizwa iwe chimbomira muzotemana ipi ikoko ndakatayo ndikanotontema ngwatondini ngwatontema nokuti inini zvinizvi handiyeba gari vakashandeka ndaimuka na 3 o'clock kwenda loda mabanana kana kaenda koda mabanana ini ndosara ro ndiri mumunda ndisibato zvepai zvemumunda samanje yakabvaona kuti aungazvinde zvake ega ndoona nebasa racho remabanana riro ndaiita naye ndopabvundoda akata kwasa ndabata kombudzi kwasa mbudzi dzatowa dzese hapasisina dzimwe dzirugara dzakabva dzakapakayo ni 6 wangori pomba iro baba ipapo ndandisi baba ndada kuwana ndokostauroti apapana ningina nengi ndowakawaitora zvini wangori pomba ndakata hona te hora ndadini ndabizwa shuwa ndakabva musabhuka akabva fondera changamire ndonyaya iri kunoko changamire unotano ndadini ndabizwa matsamira ngaenda pi ndikafuma iwe kunoko ndafuma enda kwachangamire kuya abva ndipatsamba abva nditi endepi enda kumapurisa wodini woripote nyaya yako ndakahora tadini tazvizwa saka ndakaenda kumapurisa ndakaenda ka 2 times no tsamba iri isudini ba isikubuda ba wanota nyaya yende sei nyaya yende kwa mambo mutasa ndamudadza kwafuti kwa mambo kuya kwaishe ndakafuna paka 10 nduramba ndichidzokeswa kai sienda ndichidzokeswa dzama ndazosvika muningina apa dara rambobvawo kuzidara hakuna ndachifonera baba munini baba munini wangu muningina kuruzidare kunogwa kusisina ukwasara 1 day isu tinoziva kunozidara kusisina ndokwamambo mutasa wachangamira asati tadini ba asati tazwa mutengo wacho ba asi kwamamutasa ndiko todini ndiko tinoziva muningira akabva bata fona baita abafonera sabhuku atandafoneho basa alright uyu abvaenda bata mambo abvaenda tsvaga bata mambo mutasa akati no tadini tabvizwa inina ndimuzvare akati inini anovharisa dare be avharisa dare sondiya dare renyu ritoripi ririko uye dare mangwani dare renyu ririko amvharisa ndiani ndokuti utozwa utazi musasa wenyu dare renyu kunogwa kuna samasanura dare renyu ririko uye kunokuda alright kwakuchipira nokuna baba kuye kunousiku baba ndadizvotizodazo kwazi ndichakamire dare riripi dare ririwo tamutaenda iwe wazouya madzimai wazouya dii kuti tigadziriswe aona ba apa unoti tinodzoka futi tinokutora topwanya dzimba atisatapwanya ba topwanya dzimba todhonza mvura yacho nokuti ndine mvura todhonza mapomba acho ese tinotengesa zvese hapana chinofana kuona nyaya yenyu yekuti ane nhumbu isiri yambo ndo nyaya hombe muridzi wenhumbu muri kumuziva muridzi wenhumba ini nandumuziva asi ini ndatoda kuti mambo muone breketi iro miro ndakazirwa azi mune pamwedzi azi ngepani
Siba. Oda. Amuzinge. Ngati kugara kwandanduita nababa wachwangwa chokwadi wachwangwa chini saka ndingati kugara kwandakaita nawo dambudziko rangu nemurume rakatanga kudhara kubvira baba wangu achipipiri tichidzika kumba tichienda kumachechi tichitongwa tichimboendeswa kumurara iri nhau yekuneta kwemurume tichienda Iri tamburechi yekuneta kwemurume mumba pabonde wakaneta. tichienda koonamatirwa tichimboita mbonde tichibvapo tichimboita nani saka zvakazonyanya kutanga kunyanya kunetsa 2018 akopera rati 2019-2020 ndobva ndachitanga kuita dambudziko rekuti ndakanga atakungonetsa nemurume vandadzika kumba ndikati mukoma ndauya ndo dambudziko ndosangana chii nemurume kudhara zvanga zvimbori nani asi mazuva ano murume wadini wakangonyarara ndo magari etu ita sei tiri kuita ndafunga kuti ndiuya hangu kumba panoti ndipenge ndiri pamba pewaka mukoma akati kutimusiya zvidini hazviti zviri nani iwo wakupe gupu roite sei uye kumba ndikati zvinoita here mukoma akati zviri nani iye akupe gupu ona situation mararamiro anoita iweyo ndiuri kutomubatsira ndiuri kutsvaga chikafu ndiuri kupuka uchienda kodidi tichikupa mari dzesitati saka ukamusiya ozodii ndimukoma right Mulize numbu ndiye. ndozvandotaura kuti baba vandakadanana nawo ndanichitobva kumusika kutengesa Baba ndiye. handiwazivi Tinokwanisa kuti muende ifanire kufunge zvakanaka. kana pandakataura Ivi amusi kunanga mukutaura nemapenzi. Kukumura Kutaura mapenzi kuroti mapenzi akuroti murume wandakadanana naye. Handini muziva. ndisingagari nemurume angairo nhasi ndikadana nemunhu Asi mamusikazivi zita lake here. handinangobvira ndaziboni Paanogara pamaziva. Paanogara pamaziva. unomwana. Mirai. Warai. Mirai. Andasikada ine Mune wana here nemurume. Wangani. Mune wana. 4 kashaika 5 yakabva vaziva ndinaye kumukomana Mune wana wangani. Mune wani mukomana. 10 years Ani ane 10 years antinezi. Ndiye baba. Ndiye baba. Saka baba kana mwana ane 10 years. Wakazotanga kuita wiki rini. ndane 7 years ine dambudziko tichimbodzika kumba akabvunzwa Aiwa, izwai. Ndati baba awa kana mati maane 7 years. Which means kusvika na 2018. 2018 ndo pakatanga dambudziko renyu. Imi makaroorwa rini na baba? 2001. Which means makune 17 years dzekunakirwa. ataichikuta tichingonetsana Ndati Bali Paula Wachibarwa wana wachifa. wanafowa mwachidini. makukona madini tichiri kudhari maranga tichienda muwarapi Muri kuti here izwai. Muri kuti here warapi ndiwo Ndomari wakarumba. kutawana. kutaura kuti aite simba Kuti aite simba pabonde. Warapi ndiwo ainamatira. Wainamatira. Murunditaura kuti warume wese tine matambudziko ezvizvi. Tikadaidza vaprofita apa tinoswera tavhindira. Ndozvamunotaura. Ambwe. Izwai mbuya. Ndine makesi zakawanda tinoita panapa. Enyaya yekufewa kwevanhu vechikadzi chechipostori akawandisa panapa. Ende dambudziko ravo hombe ravanotaura ndeyekuti baba haacharisumuri baba because takawandisa. Asi imi kana makundimira muchindotaura tazi vanhu vanonamatirwa vachipiwa simba, ivo vanhu vari kuuya vachichema panapa
asi monyepa utazi kuchechi kwedu warunamatiwa wachipiwa simba. Ini chandoziya inini ndiri muzukuru wechiposteri, ndiri muzukuru wemapostori inini. Ndakavunza sekuru wangu kuti sekuru David Muchiraoni, sekuru kuti murambe muine simba wakadzi 6 sekuru 20 munowadini sekuru munowakwanisa sei? Zvikazi muzukuru hakuna usambonyepero mushonga chikafu asi usambonyepero muzukuru mushonga chii chikafu. Ukaya chikafu chakakwana chakasimbira wakadzi changwe 5 ranga pane chitsotsi chinoitwa chete anditi imi musuya mune muri pajuti anditi anga pano anozoya vanhu vamunoti mbavha anenge mbavha dziriyo anozi mbavha anenge aita sei anenge mbavha ndiwe anenge apindira juti risini yake wokuti baba nhasi anoziva kuti kwamainini mairibheka ndiko ndiri nhasi usiku wese nhasi mairibheka ndiwo nejana asi masikati maisheri ovha apfuura baba ovha atozwa kuti maisheri ndakuda wokozvisviwa maisheri inozingii kuchipostori imbavha atizo warumwe anobvumiwa kuzi mbavha kana yauya dhira nayo mbavha asi uchiziva kuti manheri kuna mai ari mairibheka. Saka hapana zvokudanira zvechipostori ndochiziva chipostori ndochiziva sozi chese ndochiziva asi nyaya yenyu yamunohwanda nayo akazve chipostori munohwanda nenyaya yekuzi mukabatwa nemhosva yakufewa kuchipostora nemhosva nibaba because baba ndiye anozva usokwanisa kufidha chii munhu wako ende kakawanda chipostori kana iri nyaya yekufewa hawatodi kuti auye mumakoti edu apa munoenda kunyaya dzenyu mumatare enyu echipostori ndikunyeka iri baba handizvo here baba munoenda kumatare enyu echipostori wasvika chipostori kakawanda murume ndiwo unongobatwa nemhosva yekuzi ukaona mukadzi wako ari kubuda iwe ndiwo usiri kumugutsa hawachanamata ndosaka waakuneta because waamahedhi makabudire mchechi saka muruti wana zvawaifa chipostori chaiuraya wana chaiuraya wana chii dokta aiti chii andingamugona izvozvi zvomatanga kunze kwacho mune wana wanga asi wani mupenyu vamuna kuti anamatanga kuita musikava wani makaita nababa muchiri munhu kwayo chechi makabuda leni bambo chechi wakabuda leni 2014 ndimakabuda chechi saka mune chokwadi here chekuti uya tone 10 years ndei uya tone 10 years kana ane 11 years abuda muchechi mune chokwadi here chekuti uyo ane 10 years ndei shiri nemuririro wayo shiri nemuririro wayo haitsveti babamo asi chandoda mbuya kuti musati nyepere mubanano kuti tina mapenzi ndechekuti hamuzivi baba vemwana kakahurike nyange ukahurira newakadzi 5 mukadzi nyange ukarira newakadzi 7 murume akupa nhumbu unomuziva ambuya hamuna kupurisa zvokusvika ipapo saka mwana wacho akabvunza ambuya kana manga makangwara zvokuziva kuti murume uyu warenda makutsvaga plan B kana manga makangwara pekuziva kuti baba warenda mozonditora pamberi munotira daunyipa kuti makapusa imu aiwa nyaya yenyu ndeyekuti tikamuziva munhu uyo ari muchechi kana kuti asi muchechi munhu uyo tichamudaidza kuti mubhadharisa yake kana usida kumutaura ndo unomubhadharira anozonotora hake kuseri kana mazonopana kuseri asi achamubhadharira ndiani pakurongedza maba imi baba muningina yanyu pakati maikuru ndamubata haana kutaura izita here akamutaura ndiye muridzi wemumbo taura izita baba pamusoridare yes changamire ndinoitwawo Matsanura Titus ndakamira padare renyu changamire ndiri kupupura nyaya yamaiguru wangu nakomba inini ndinoshandira kunyanga kudaro ndakati rimwe zuva ndaisondoti maiguru autengesa mabhanana ndichienda ndoti ndipewo mabhanana ndicha
saka mumswero wacho ndakandoenda semazuva ese zvasvika pandaona maiguru pasina panotengesera ndibva ndategende ndikumba kwawo ndiri kuenda kumba kwawo ndakaona umwe musikana yanotamba naye akandiona aibva amhanya kuratidza kuenda kuna maiguru kotipira maiguru kuti bamnina wakwaruta sei ari kuuya saka pakamhanya kotipira uno maiguru akabva uya kondichengura bamnini ndikati amaiguru da kupinda mumba fe vandapinda mumba ndisvike mukomana arimo iwe shamwari uite muno mimi vazi anditenga mabhanana ndikati mabhanana akutengeswa muno mabhanana akutengeswa muno here vandaona kuti no regaindidini ndikati shamwari shamwari buda udini buda uendi ndinomuziva munhu wacho anozi chipuka mudhumeni anoshandira munyanga vandamuti right shamwari yochibuda udini uendi aenda ndakabva tafonera mumba tati maiguru boy here matamba imimi tiri 2 namukomawo takabawa tiri 2 wakomana isitiri uratidziroto ini ndikarara ndisipoba mukoma anochengetawo mhuri kana mukoma arara sipoba ndochengetawo mhuri saka yemuri kuita boy here nenyanga ino maiguru vatanga tsika paiva ndafonera mukoma maiguru ndinaye mukoma ndonyaenda bata muno ndonyabata munina alright saka pakazodzikwa kumba maiguru azodzika kumba ndakasara ndiri basa ndipo ndakazoona ndakutopiwa masamanisi ekwasabhuku ndakutofonewa shamwari tiri kuda kudai rini futi asi audiwana kwasabhuku svika kwasabhuku paipa shamwari yo tiri kuda nyaya yange yekuti wewe urunyepera maiguru iwe kuti wakaita sei wakamona ari kupi ane munhu tikati inini ndibva ndanyepera maiguru wazi vatoti right papane anozi pogoro bamukuru wake teto wake uyu ane murume wake anozi pogoro ndi wakabva wati ngati David nyaya iti vaisa nyaya dziuroiro ipo papo ndakadaidza kwasabhuku 4 times nyaya iri kunetsa kuzodzimara yaenda kwamuzvari muparutsa kwakuchienda ikoko kwakutisviswaotombapasi wakati nozvi nyaya yakadai iyi bamnini kanaona maiguru asifamba zvakanaka ba uri right yekutaurira mukoma wake because musha unongoita sei mukoma iwe ukaona mukadzi wamudingina asifamba zvakanaka ba uri right kudini kutaura saka nyaya itakuita ngeyekuti iwe Titus iwewe uyu mukadzi wako uri right izvo wakaita izvo zvatiswera pane urungu ba izvo wakatoita izvo zvakadini zvakanaka chiendai mogarisane zvakadini zvakanaka tapedza nyaya igore ripi 2021 right 2021 iye ndipo pakabvazi iye maiguru vati inini ndiri kuda mari yekufamba kwandaiita inoti kufamba kwandaiita ndiri kuada muzvara bvati nedare rariripo barati aiwe bamnini zvotakuita ngezvekuti uita tongoti mukadzi wako saka taakuti isisu mari yari kutaura yemaexpensive mupe tikati inini kwazaiwa ndikati isisu takadzidziswa nyaya yekuti kana waenda kudare ukasvika kutongwa nedare unofanira kuteerera zuta rachii dare imimi dare ndimbaona zvakakodzera kuti ndibhadhare $40 ye maiguru kuda mari maikuti bhati 60 aibva dare varazochema varati no izvo akuita ndinobhadhara iti mukadzi wako saka ngatiti $40 ngati $40 ndinodi ndinobvisa vandabvisa $40 iya vandadini vandamupa right nyaya yachipera ndipo yakachizodzoka manja mukoma ndipo akuchiditaura kuti mufana nyaya waitaura iya shamwari maiguru wati nenhombo tikati blazi ndichapindapo maukangana zvegore riye ati makandivhininisa pai mukanditi wati asi shamwari paipai kwakuru kabiriswa unondoziva wakadzirwa ini ndakabvira kukabiriswa bcause nyaya ndandikusapota ende ndakazotanga kuzozviona kumasure kuti ndichaya kwauri kukutaura kuti munin'ina ndakuchiona mamovement abaigura zvasikasadini zvasikasaitiwa bcause ndandisapota mukadzi saka very sorry shamwari yati no blazi kuti madaro ndio zvinoita pamwe dzidza redu haribvumi kuhurirwaba saka izvo mati mimi ndizvo maona saka mafunga kudii pasi inini nyaya iyi ndafunga kuti mukadzi ngaenda ake kupi kumba kwawo bcause ukuona mukadzi akuita nhumbu zvisinomira zvakanaka ndipo wakachibva wazoya akati asita zoita hasha ndazotomupa nedhora regupuru asina zoya kugadziswa ndimukwasha kwasha akati handizvoba isusu takuti mbuya agare tione kuti zvakamira sei bvawirirana ngati kuti matongana namukwasha mawirirana zvakadini zvakanaka saka ipapo ndipo ndakachizozwa kuti nyaya yakwenda kwamza ndikati nomukoma iwewe zvounoita manje
usasaite hashaba panyaya iyi nyaya ichadichi achadi hashaba ende icharumbo mhanya akupa pariko zvaita pashamari kutaura kodaro handina nebhurangeti ba maigura kwauya vaarongedza kabhurangeti kakazopatidzira kuti muningira uya kutora bhurangeti akaonda kabhurangeti akasara nako ipo papo pacho apakambotanga kuya akatanga kuti wanatezva wakauya bva kuti toda kubamba wako panako wanatezva ara sekuru Alright. Munhu inini ndakasvikira anozi chidya usiku chidya usiku ere asi ndinoziva kuti mudhumeni anoshandira kunyama ambuya taure iyo usiku ndiyo akaune ini ndaitongoti ndatongodana nayo azikapfeki ba ataipfeka ndaipfeka seko chinhumbu chiripo ndaipfeka ndaipfeka chikototo waidi pane mamwe makondo maitsemuka makondo mutsemuka asi maimira musirizikati maidana nemunhu kuti mamurumira munyambuka muri maiti chii maita kuti pamuzwa musika mutokesha murudi maibhadharisa hakuna zvakunokwira maibhadharisa saka vhura kundochaiwa mahara kundonyorwa mahara zvapauri hazvina basa ngatitaure zvenhumbu saka muri kutii kuna baba wamaitira nhumbu make baba taitozivana nabo nemurume wangu maizivana kudi kuda kwangu aizvisi asi chakazonetsa inhawe inhumbu obva asandipa gukuru akazoti mukadzi kuti nditore gukuru bvisa nhumbu uraya mwana ari pai ari mudzoka mati baba uri kubuda kwenyu aizviziva nedambudziko ratanga tinaro aizviziva pakudii kuti mukadzi ari kubuda kudzi aizviziva kana muningi maimupei aisatodaira ndati maimupei hapana saka achingova aifangoti ngatigaredu takangogara 7 years takangogara muchienda kwenyimba nzoko iyo mozakaumba futi ichitouya 7 years takangogara bambongoti ndaiti pandaiti ndikakumbirawo ndainyimwa angati zvakautaurere ishuva changamire izvo mutaura chokwadi kutaura pamberi pamwari muridzi nhumbu mudhumeni kutaura munin'ina asi kuti wari kusvisa nhawiri pachangamire asi tautauraba mudhumeni ndiye muridzi wenhumbu uyapa iwo wakosekana poi kuti saka poikumbira wakododo waikumbira wairamba zveshumba zvendididi ndiyairamba saka urunyepa kuti yanga yakabhuroto akakurunyepo apapabzokuti azi uri wazizwa kuti azi baba mwana ruhura kana ndimo ndopedza panapo ndabhadhara mari $30 zedai ndobvisa here kuti azi kubva kwamurara kwekubhadhara ndibvisa mari kwachangamire kwamuparusa ndondibvisa zve mari kuno kwada ndandiziva kuti mukadzi wangu rudini uruhura memari indabasa plus 10 boy plus yana ndobhadhara 10 ndakwira izwa inyaya yenyu ini pandiva munoziva zvinoitika wakadzi pamwe pacho wakadzi kaunhu kenyu akaiti you can't tell me kuti uzva kubuda mumba woti murume wangu womira pamberi pangu apo nitaura kuti azi murume wangu aizviziva kuti ndiri kuhura kumira pamberi pangu apo uchinditaura kuti azi murume wangu aizviziva kuti ndiri kuhura apa uri kutaura kuti une makuva mangani 4 makuva 4 wana wake saka siya kuti yange isikamira wati iwe baba anga asina power saka nduti 5 hour makuva mwina 5 hour uruti ndiye
Saka mamuri makuta zvekutsokomedzera mamuri ndakazonyanya kunyarara pa2018 kwenda kumashure kuti aingonetsana asiyo kadiri kako kebonde kadiri iyo kuti wakutanga kuti machembera kudai ndipo wabva wotanga kubva mwiri wako kupisa wotanga kubva ropa rako kupisa 2001 wozotanga kunakiwa ne6 2019 wakaroorwa 2001 wozotadza kunakiwa wotanga kunakiwa nebonde 2018 zvokupa munhu wese uri murodhusikaaita kanga rinobvunza nezita abonde racho pana tete uripo pana tete uripo here pamuri uripo here tete wakati wakavhura kuti uri maimuponesa ponesa wese wandoya ponesa saka chii munomwa matablets mune guchura munomwa chinoro pane nyuka pisirei akabwera abasa kuti dare rizive kuti munhu unofanira uri pamurume uyu yonyaya arakuzakarigera kutauraka ainoti andakazogara yakuzonguwa mwari apura nguva yake muchangamire muchazoitonga munhu nhau ishi nokuti yemuridzi ari kudini uri kuiziya kuti muridzi wenhumbu iyi asi kuti ari kuti ndikambuditsa muridzi wenhumbu iyi une mhuri yaniwo yakewo saka uri kuti ndikabuditsa munhu uyu yatoshata achafani kuti kutotsika kuti ndaindohura pese pese ndizvo ari kuita une munhu wake chaipo saka inini nditaura pamberi pedare pamberi pamambo Mutasa kuti makona ndazoti kakazi mwari wataura dzimwe pfungwa aruramba akaoma mwoyo kudai ndokuti ndakamutaurire kuti amwe mapipa ari kuita kumba kwangu abva kupaumba munondiramutaze samatsangira udini uri kunyepa asi nditaura pamberi pamwari ndakasumbudza ngoko vechinyi werudyi kuti watini kuti uda paramuso pedzisa aiwa mamatsanura wamudzimai izvatapomba right akataputera mvura ndotara izvo ndakwana nemadziso mabvizwa masikati machena ndakatera mvura inini ndatera mvura ndakasvika akandisira kasora ka 100 watts ndakasvika pa 100 watts sora iri pane musawara nga kakura somo arukana nesora mabvizwa sora yakasvika pakuboka kana iko village kuda kudriva motikari kuti hambai kumba mandombangidzire kana kuti tumai munhu ndiri kumba kuno muditi sora yakaboka yakatahwa yandisamatsanura iripi munopangidziwa iri kokwipi kumba haisati yatomupera nyaya chayo haisati yapera nyaya chaiyo ndekuti mai imimi muri mukadzi wemunhu makapara mhosva muri mumusha zvekuti wana tezvara wauya uri kumbira gupiro hakuna chakanaka ndakavataura asi ndapirwa gupuro wakazouya wakuda kutora gupuro wakati murume nyari kutora kuna saka iwe waendesa gupuro mba iwe kana wanga usadi murume semunhu angaruda izwa wanga uri munhu angaruda mutambo wobvaona kuti mutambo hauchatambiki aifanira kunge akapamwe gupuro ndiani ndati aifanira kunge achipamwe gupuro ndiani angasi kufara mumarriage ndiani ndiwe saka sei waida kuti iwe ari kufara ke mumarriage woti ndipe gupuro kuda kuti mangwana muzofambe muchitaura kuti ndiye akandiramba ndapiwa gupuro asi mukwasha wazouya mashure neunganaendesa gupuro akati baba wenyu murume nyuri kuti ngaurai ngabvise mwana wamumbo asha tione kutora gupuro ndikati aina ndichazvigumira ndibvise nhumbuko ndikafa imwenda amuneita izvo saka baba wakandipa gupuro akaenda mwana anoda DNA test kuti azikanwe kuti baba wake ndiani saka chekutanga mwana achizvarwa mudhumeni achatombokumbirwa nemutemo kuti atorwe ropa
rakaprotestwa rooneka kuti rakabatana nere mwana. Kana risina kubatana nere mwana harina kubatana, asi wakambonyenga nekuti wakabatwa ari mumba. Saka kuti muntu mene akanyenga here kuti haana kunyenga because mai wati handichazvizivi wakapinda wakawanda. Izvo hazo wakapinda pandiri wawa mapostori mahedheni madhumeni madhiraivha magweja wese wakapinda. Saka ndichazive kuti wakaputisa kondomu, asi makondomu aindoputika. Iyo kaitireka ukati wakaputisa makondomu. Kana mukadzi unokwaisa kumira pamberi pawo unotoataza makondomu aindoputika. Saka ndichaziva. Ambuye upenyu hwatikurarama, upenyu hwatikurarama hauchadiba this type of behavior. Unozwa mbuye, upenyu hwamukurarama hausadi this type of behavior. Kana utombone murume ari kukuda wakakomborerwa, pane wari mudzimba umu vari kundofira vana umu wasingapihwi mari, wasingaiti sei, wachichaiwa everyday. Kana bonde racho kuti ukutovhunza hauna kuvhunza bonde, musi uyo afunga kutozitarisa kunoyo atopedza hautaisa kusaidi zvapera. Warimo wakadzi vari kurarama that type of life mukati, asi waripo pachii hawatizi padzimba dzavo, nekuti unongoti kuna Mwari ndozvandakadii, ndozvandakada. Asi zvenyu zvova zvati muchibva kumusika, ukaona pamusika pako kutozi, mukaona pamusika pake pamabhanana pasina munhu uri kumba, pane munhu ainaye, uri tonyengwa. Aiwa Maipuwe baba muniri pakati ranga masikatiri asi ndoti mbuya kana mafunga kubuda kunze for your own safety nesafety yewese wari kupinda pamuri, vanhu ngavapfeke, use protection. Hapana musiyano kuti yakaputirwa nekuti yakadaro, inongotapira zvakafanana. Muruizwa? Saka zvekufamba muchinyepera vanhu kuti kana iri plastic hainaki, ndimi mukunyepera vanhu muchidzidzisa vana tsika dzakadini dzakashata. Plastic or no plastic, the taste is the same. Chiripo pfungwa dzako, bvisai pfungwa dzekuti ndakapfeka plastic. Muruizwa? Asi ukapfeka plastic uchararama chii? Upenyu hukuenda kumberi. Ukapfeka plastic hauna waunopa chirwere. Ende hapana nokupa chii? Chirwere. Asi mukada vamazwa ropa racho kudziya kwaro, muchauraya vanhu vakawanda, nemi muchaurawawo nevakawanda. Munozwa mbuya? Chimbofungai kuti mwana wenyana 10 years nhasi uno wozi mai waendepi, wozi mai waenda kudare kotongwa nyaya hure. Hazviiti bamai, upenyu hwamurarama hauiti kana musadi murume enda zvakanaka. Aiwa, usade mabhanana kudarika munhu wakagarira. Tatida munhu kudarika mabhanana. Niyo kana kuti hausi kumba gukuru niyo wakari kufunga zvinhu zvakashandira pamba. Saka ungari kuhurirei? wakangata kuti zvinhu pamba kutengesa aitakura akatotema 2000 akatotema 3000 nemakoto nesage nemakoto pea kana sendi akatoenda pamusoro dai murume wayo tachoka mabhanana edu akatanga kuita zvimwe ndatsvaga mushandi ari ega anga asingakuzvikwanisa kutsvagira murume mushandi nemari yekuhura here aiwa isinyayi mari imari yei ndobva ndatanga kutounda mabhanana nangobva ndatakura wakapiwa mari yestart nani mukoma wako ndiye apwanya yako kuti warunoti mukoma anosapota zvisina basa sasa unyepa uchinyepa kuti mukoma unoshaisha zita musikana unoshaisha zita rani ramukoma kune bwashumba
Ndotaura pamberi paMwari penyaya mapombe mvura. Mapombe takarita isusu kana tinoda mabhana. Tinoda 17,000, 18,000. Mama tanda yananga kazara kuti ta. Iri kwendepi? Nekuti zvinosara zviri kudini? Zviri kuwadza nekudhega chii? Mambema banana. Saka mabomba atawaya kana mbudzi dzutawaya idzo ndataura kuti mbudzi idzo wakatodhonza nanatenzvara kudhonza mbudzi waipfanga paomba mbudzi idzodzo imari dzenyu dzemabhanana asi wakudhivha kuti azata kuti azi mbudzi idzodzo imari takati tiwape mbudzi tiwachengete mbudzi isusu tindirizokuti nhasi tirikudai iko zvina zvitine pane mari iyo tinayo 2,000 US funga ndira pamberi paMwari 2,000 US ainga kubana utotenga motikari iri kumbakwawo iri gana mai wacho ndikuwa iri izvozvizvi so iri kumbakwawo kana hama dzangu nini ndakatositaurira kuti rini makwara ndavha nini pane mari yondushanda ibuki tiita tiunganidza iri iri kwatezvara 2,000 iwo tatu takapedza kutenga motikari pane umbeta ndoti makasvika kumba tina matombo etataunganidza ngezvidhina zvitata dini izvo tatakanya tiri kuti todini tosimudzira bai paomba. Ndiri festival dzangu nindochwalisi matsanura inini meguro wakarohwa kudhara shuwa ndaiwafarira shuwa ndaitoti kana ndikarwara ndo meguro wangu saka ipapa ndinochema kuti baba wacho dai wasina kufa dai baba wari mupenyu imba isina kupwanyika ba waiumbidzira mwana wawo achindifonera sitotogara jonuko wachindifonera kuti imba iyi meguro wakangoita unga wazvichiwa kuona unga wakodzeri nemurume wavo. Saka wadaro takati ndakatoshama ndaingonzwa vanhu ndauya muno sitakaya paCovid ndopatakauya muno muZimbabwe ndopa ndakuzwa vanhu vaiti meguro enyu asifamba zvakanaka ini ndikati ina handibati nyaya iyayi nekungonzwa ndochiti handibvunzi ati gore rino iri ndopa ndakanzwa kuti meguro enyu wabatwa nechikomba murume wangu akaenda wakatongeswa kwamuzvare vakati vana bamunini kunyepa ikangopindurudzwa tikati aiwa chokwadi chabuda pachino ini ndaisikazvizivi zvese zvotororamba mubonde ndaisikazvizivi saka zvine izvi apa ndopa yakaenda kwamuzvare kanzi inyaya yanatete ende munogadziswa navanatete nyaya iyi kana vanatete wapedza nyaya yatonaka saka shuwa hanzvadzi yakauya kumba ikanditi tete ndozvataura ndikaenda ndikanotora tete sisi wangu wavo tikaenda nawo tikasvika ndaka ndafonera meguru nyaya ndirudzwa dai mauya kumba tionesana wari kunyanga bwangoti ndiri toya mangwana chete shuwa mangwana bwouya yobva watofonera avo vanzi ndisekuru na pakurarama tina meguru ava ina nombobvira ndawaziwa sekuru wacho wabva wauya natete wangouya saka wauya sekuru waya ndasvika munhu atora sisi kana baba chaivo mukuma wababongo vakauya dheiro tikagadzirisa nyaya wakati ina ndichaita hanzi nyaya ndaona tete asi baba wakavombowabvunza wakavabvunza nemwedzi mune shuwa here kuti mune nhumbu mumusha mangu muroora mune shuwa here makaudzani nyaya dzamuri kutaura wautanga wataura nyaya dzamuri kutaura nanananana baba vakauti muroora mungadaro handisakungoti ndimunodaro imi muroora vakati ndio zvakatoitika mwana enyu haanga akaneta mumba wachiudza baba vakati imi murooreni kuva mwana wamakaberekawo makambobereka sei makaudzani tete wacho ndopa wakazouya izvo tetisingazivi kuti apa vasekuru vayo vauyawo pane mbudzi imwe yabva yadhonzwa yabva yatengeswa mbudzi dzadziri 5 1 yabva yatotengeswa mbudzi yayo tatotonga takatoti dare titizobvepo paya vakabvotora zvekuti takatoenda mapurisa angada kutovharirawo papo ndipo patakapenga kuti kuvharira zviriko herezvo
vanovharira munhu ane mhosva iye ndiye munhu auya nemhosva kuita nemimba mumusha mewaridzi. Kana iwo sekuru awa wakabvunza kuti nai Mukwasha unoregerera ere mukadzi? Sekuru Sekuru, ndimi sekuru Joshua. Nafunga kuti Mati sekuru sabvute. Muri sekuru sabvute. Ndiri sekuru sabvute ni. Sekuru sabvute. Sekuru sabvute. Uyu munomuziva here? Uyo ndakamuona inini ndaindozwa chete. Hamupindiri mubvunzo zabvute. Simple question. Munomuziva here? Ndinomuziva Mukwasha. Kuye Mukwasha kuti hakuzivi pakuti. Mukwasha kuti hakuzivi bai. Inini haana siku ndiziva bhuzi ndasikazviziva bhuzi. Aiwa, kusagara muZimbabwe zviri kuti una baba namai. Hamunotanga nekuenda South Africa. South Africa Africa manje. Isusu mumutoto takagara pano takatongota akanetwa ndiyo Joni. Azona kumba tunowaziva. Asiti vanhu kumba wese takakura nawo towaziva. Waziva wese. So mwana zazi magara Joni mwana kazazi zvashamita tiri kuti kana ita Joni wa mutosa. Hausi mutosa ba. Muri sekuru pa. Muri sekuru pa kuti. Woza ungaita kuti Mukwasha atazuziya hanzvadzi yamai wake kana kuti mwana wamai wambuya wake kana kuti hanzvadzi yambuya. Aiziva Mukwasha. Muri sekuru pa kuti. Woza kwazozi mwana wane nhumbu kwazozi ndiri sekuru wako unoziziya here. Baba vangu inini. Baba vangu inini. Mukoma wake ndiye akabereka baba wa Shoneni yekuzagava. Yone mufote lisa. Bamkura mumzi jozo bamkura mumzi. Baba wangu nini mkoma wa ishone vudu. baba wangu inini. Bamkuru wenyu. Ndiye akabereka baba we awa. Baba mkuru. Baba mirai baba mkuru wenyu. Baba mkuru Mkoma wa baba. Wa baba mkuru wa baba wenyu. Ndiye akabereka. Ndiye ana mukoma wakabereka baba weuyu. Uyu asa sekuru bo. Shona inga explain. Aiza sekuru. Aiza Weston. Weston ndiye akabarani. Ndiye akabarani. Azoka ule. Nati Weston ndi baba wake. Weston ndi baba. Nati Weston ndi baba wani. Ndi baba wa Uraya. Ule babarani. Baba we awa. ndiye Uraya. Baba wa Uraya ndiye. Baba Uraya kwandiri mukoro. Ndiani stawati. Unozi Uraya ibvute ndiro zita rake. Baba wa Uraya ndiani? Winston. Aiwa. Uraboti Uraya na Winston sei. Uyu baba wake anozani? Uraya. Uraya aberekwa ndiani? Akaberekwa na Winston. Winston aberekwa ndiani? Winston akaberekwa ndi ndara Karendi. Ndiani? Ndi sekuru Karendi imwe. Karendi ine. Saka uyu mukunda kuteka. Saka ndiani wenyu? Muzukuru. Saka akazvarwa pamba. Anazvarwa pamba. Muzukuru pane jerera chadi mirai. Kana mati anozvarwa pamba. Iye achinzi ani Zubvute. Ari kunzi Emily Bvute. Mukunda Bvute. Ndi Emily Bvute. Mukunda Bvute. Saka mati imi mati muzukuru. Ndikabvunza ndikati kana ari muzukuru pachipa lineage. Lineage yemuto haituta iti muzukuru. Uri munini wa sekuru wake. Ndizwa muto. Mimi. Muri namba anu Emily mu. Inini ndine namba 3 last born mumbo. Alright. MP Bvute ndeno. Mukorore kwandiri.
Anokuziva here? Anokuziva here? Munozani? Peter, ndingamufonera kuti anokuziva here? Mukamufonera muchimutaura kuti mutobheki kuteni wacho anondiziva. Kana kumubhipa so kana kufonera chatikuda isusu why nhasi mazosafisa nhasi mukwambota ndakuzivi and why mwana aita opt for you sekuru wasekuru kumaimmediate iye hanza dzako chaichazi padhuze dziri uyu pamusoro mambo mutasa sekoidare indonzi Deuteronomy bhuti uye hanzvadzi yangu nyaya yekutaurwa panapa zvimwe zvezvinhu Awo ndiani uye ndisekuru akabatwa nababa. Deuteronomy bhuti yes dzenyaya dziri kutaurwa panapa ndinodzokera panapa zvimwe zvacho zvisati tozviziva kumba kwedu isisi kana chokwadi achida kupupura mukwasha wangu arapo even kana patatosvika pana pamwese takwarisana iye aramba kuyangwasisa saka dzimwe nyaya pamataura sekuru chokwadi chandifadza ndepekuti zvimwe zvikutotaurwa panapa hamuzvizivi meaning kuti munhu aifanira kutaurirai zviri kuitika uyu aitaura kumba Saka chamuzoziva pane machi. inini zvinhu zvakakuta zvinhu chisiri kubuda inyaya yataurwa namukwasha kuzi aindiramba mumba handisi kupupurira hanzvadzi yangu Mamuripo. handisi kupupurira hanzvadzi yangu kuti zvayakaita zvakanaka ndoda kuti mundinzwisisewo asi zvimwe zvezvinhu zvekutaurwa namukwasha kuti kwaikumba kwedu aitaura hadziko nyaya idzodzo aiwa pamutemo haatauri neni akutaura natete aiwa wana tete avo Autauri zvese. Unomaneka. wane zvakawanda zvavanogara zviri muhana zvavasingatauri especially ukazauti chinhu chindikachitaura chinopanya chinopanya but inini sekuru ngokuisa hakuna basa sekuru nyaya yangu ini ndeyekuti maizwawo sei imimi hanzvadzi yangu kutaura kuti haichatombozivi kuti munhu dzenhumbu ndiaingorarama newesaisi ndopana tichaanyatsautsanangura kuti pamataurikiro akaita nyaya idzi ndakuchidzibvunza inini pandakatapedzisira kutotumwa newe ukama wese wakatamba nyaya dzavo dzese mukwasha aitaurira ambuya maita dai maita netsana neichi maita netsana ndo pandazochiti umwe musi nditori kumba ini handinyanyi kugara kumba anondipupurira ndiri kutobuda pamba kutoendawo kwakuna ndiri kuenda kubasa rangu inini ndakadhumana namukwasha ari kutofambisa ndikati mukwasha kwakanaka here mukwasha hana chinhu ndakanditsanangurira akangoti sekuru pane zviriitika nyaya yangu ida kutanga kusvika kuna mai andatamba maitofambisa kudai neziya ramuinaro aibvangoti kuti ndikutaurira zviti pakabva achitobva murodhi pauya murodhi manda ndiri murodhi pamakuwa inokata kune pamakuwa haana kuda kutota ndikati its okay handisi kukumanikidza mukwasha iwe chienda kumba kana zvaunenge wazo kana paine zvazongotaurikawo ambuya wako anozodini anozongotitaurira akazoti akubuda kwakanzi sekuru ndine nyaya iri kundinetsa yekuti tete wenyu aita chihure kumba kwangu chihawo wakwanzi tete wenyu aita chikomba asi chikomba ichi akati anzi chinonzani anzi kamutego ndizvo akati kamutego ngati mukwasha saka ndiyo nyaya murutere muda kuenda kotaurira ambuya unopedza chipa nyaya iyi iwo anasabvute variko vangoti si inini hatisati ane chokwadi ndichazodini ndichazotani ngati no mukwasha inini ngatipota muda kutaurira imimi chienda kumwe kwese kutabvunzwa inini maiwari inyaya yenhumbu iyo makambomubvunzwa here hanzvadzi yenyu kuti munhu ndeyani inini pananda kuda kusvika nekuti inini tete ndazomubvunza ndakamti iweyo tete chindiudza tinzwa kuti mimba ndeyani tete anokwanisa kundiudza mimba akati mukomana ndane 1 3 4 andandodanana wandaingohaikawo ndiri kubasa ndoenda kumba ndohaika ndiri kubasa ndoenda kumba ndikati tete saka izvi zvatakuita pawanhu 4 wamakataurirwa tibvayamawa pamazita acho apo wanhu 4 wamakataurirwa inini haana kutaura wanhu iwa wari 4 tikuwana madna test inini handina kuudzwa zita remunhu nanhasi haana kundiudza akangoti mukoma inini Kamutego mamutaura. munhu akandudza nyaya kamutego ndimukwasha alright 4 andinga makataura kuti 4
Makataura kuti 4. Ndakatota ndaingoti handondidondo. Tenda unyanga zvakaona. Makati kuti 4 wandandofambidzana nawo. Yaite closure anditi. 4 wacho ndiwa nani? Ndisingambogarisana nawo. Chokwadi chiripo kamupambuka. Yakuti hasapotiwa muziye. Chokwadi chiripo. Ndikumbira kuti Baremazi munhu unokunyadzisa. alright. Ini ndandotaura kuti chokwadi chiripo. Hamusasapote mapenzi kuti vamuri mumwe. Handisi kusapota. Ini ndinoda kuti chokwadi chiripo tete kana anga akumira pabhawa. Akwanise kupupura padare kuti aina ndomira paini. Kwete nimbomira. Kwete kuti vanhu vanoungana uchitadza kubudisa chokwadi chako. Because vanhu vese vari kwabvute vari kubanzwa chokwadi. Ende munhu uri kuya kumba kwabvute ari mudumbu. Ndimurudzisa. Inini chinhu chazotoita kuti nditonzi ndiuye ndipinde mubhazi inyaya yekuti uyu anga kutaura nyaya yekuti kana zvakadai so inini zvitori nani kuti ndidini ndingofene mimba yacho chokwadi chitadze kubuda because anga akutonzi uyu ari kundituma kuti kukuramba handisi chada kukuramba asi uraya mwana ari mudumbu tigarisana ndopana kachimuti iwewe hazviite iwewe hazvisi kuita kuti ubvise mimba because zvakangofanana nekuti ndikabvisa mimba wauraya newe wacho wadini wafa ndopakazochiti alright saka izvozvi kwane tsamba iri kwamuzvare ndati it's okay tinouya muzvare anyora tsamba akanyorera anzi secretary weuyu wekwamuzvare ini ndakangokwanisa mupindura kuti kana tsamba iyoyo isina chidhindo chamuzvare handikwanisi kuuya because tsamba inonzi inoda kuenda kwamuzvare inofanira kunge ine chidhindo ndobva ndati ode ndiri kukumbira nhamba dzasekretary akandipa nedzamuzvare ndikafona muzvare akandipindura kuti kana musina kuona tsamba yangu ine chidhindo hamukwanisi kuya kuno ndopakazochindifona kuti kwauya tsamba yamambo mutasa ndikati ine chidhindo here pakwanzi ndikati tinouya So ndonyaya iripo ndeyekuti isusu we are not trying to force kuti vamugarai kana kuti musagara because dare rino hari pwanyi marriage basa rayo ndiri kuwakiridza marriage but tikuti isusu dare rinofuta handiite mutemo wekuti rinochengetedza varume wakuwana vasiri wavo especially in this case yekuti munhu akutotaura ega kuti mukadzi mwana asiri wako hatingati muchengetedza munhu and dare rinofuta harisi pekuti uraya mwana haurawo handiti saka chatinotaurisa kudare kuno ndechekuti there has to be the way yekuti mwana ari mudumbu aite sei asurvive mai wacho akachengeta nhumbu aite sei asurvive asi at the same time pasina kunyongorana nechii dzinoripwa dzichiripwa zvichina zvakadaro because we can't say and izvi munozwa ana sekuru handiti are you aware of the $2,000 kutaura nemurume ndikubvunza nasekuru ukazvinzwa nasekuru chiendai mubvunze mwana wenyu futi kuti kudare kwabuda nyaya yekuti une 2,000 yemurume yawakatora iri kumba kuno kwabvuti kuti chokwadi chide sei chibude pasi kana mataura nemwana wenyu uyu motaura naye munzwisana kuti mari yakaita sei asi when it comes to sharing yeproperty isusu hatiite imimi hamuna maruramiro isusu hatina maruramiro ekushare property vanhu vari two ndo vanoziva zvinhu zvakaita sei zvawakashanda wese zvinonyorwa pasi zvozapa bvuu zvanzapa bvuu zvochitaura kuti utora izvi marriage yavo kana ichipo ndo vari two vanodecide kana pasina ndo kuti two vanodecide asi issue yedu iripo ndekuti isusu hatibvumiri kuti murume achengete nhumbu isiri yake mwana wenyu taurai naye gara naye pasi akutaurei chii chokwadi chechimiro chiripo asi haisi mhosva iri kuita nhumbu uri mumusha mavo imhosva mukadzi hauiti nhumbu mukadzi hauiti nhumbu mumusha mavanhu ibuda kutofamba kuenda nemasola unotobhadhara iwo kuda kuta marriage handiti ndiwo wakaramba ende isusu apa tiri kuti chii iwewe vakanotobuda usina chinhu from this marriage because isusu tiri kuti isusu handiti iwo tobvuma zvishuwa kuti mwana asi wechii asi waigara nemurume wangu chizozwa kuti mwana ndi kumuchengetedza ari kumufidha panapa ari kufidha mwana asiri wake handiti saka iwewe tsiri zvoutadza kuziva kuti murume muridzi wenhumbu ndiani iwewe uchabhadhara murume uyu
5 more. Uchambhadhara chi 5 mombe murume. Hauchengetesi murume mwana wakuziva kuti haasi wako, knowing very well kuti haasi wako, ende womira pamberi pedara wotobvuma zvoita kuti handichatombozivi kuti murume akarisa mwana ndeupi. Wakuda kutoshora murume uyu pamberi pedara rino. Murume anotaura kuti mukadzi wangu ndaimukumbira achindinyima, asi iwe wakumira pamberi pedara rino uchiti iwewe sumuka, wakumira pamberi pedara rino uchitotaura kuti ndakazobvira kudhara ndichitotaura kuti he is weak. Kana ari weak wakadi kumusiya zvakanaka angori arichi ari weak. Dai wakangomusiya ari weak, iwo wotsvaga wako arichi ari nani. Isusu tiri kuti isusu zvakaitika zvakadini zvakashata, hazvitarisirwi kuti zviitike muchimarriage. And the other unfortunate part ndekuti murume uyu chakakukanganisira chaicho hapana. Kana nyangwe nhengo yake isina simba, hapana murume asikadi kuti nhengo yake ite chii. Ndosaka uchiona murume wachimwa maguchu kutoona kuti ana mai wacho yazi kuti baba wapinda urudzo. Asi chandoziva inini wakadzi wakawanda they are just kusuta zvinoenderana nemurume wake waana, hamutsvagi kunze baba. Ende ukaona munhu ka akuziva kuti ichi isoft, it means akambosangana nehard. Haumbozivi zvinhu zvine hard usinombosangana nazvo. So the reason ndekuti kana wa able to tell the difference between soft and hard, it means waka experience both sides of the world. And in doing so, those are who pass somebody would know, let me leave the soft one and go for the hard one, which is wrong. By the end of August, the other 3 of them are down. Mbocho yacho nechongo racho kuperekedza dangairiro. And thank you very much. Can I cash equivalent? It's 350 by 5. Kana wakakwanisa kuenda kumira pabhawa uchinyengwa wodzoka nemwana asiri wemunhu wouya kopa munhu mwana asiri wake, then aunimira pamberi apo uchinitaura kuti wakwanisa kuzwana. And at the same time munhu yautaura kuti kumba kwenyu une $2,000 yake iriko kumba kwenyu yamashanda mesi. Iwewe shamwani chienda kucivil court unotaura nyaya yako weitwa property sharing zviri equal. Iwe upiwa zvako, iye upiwa zvake. Mombe 2 by end of June, by end of August the other 3 tinofanira kudzabata. Thank you.